Kuda and Kuda. Yes, sir. Mbrise opesa. Zaba Sunday ka makachila sei. Sare ndakachira zvikuwa. Wakati metu wabaya uchechi. Uchechi ndatrend. Kwangurize. Yedu ndi 2 hours. Uripo? Manamata. Aiwa, zvakanaka chetu. Makasiya kamsombo. Aiwa, ndakasiya. Mamodo mburasika. Hauna benefit. Man, imhepo dzinenge dzichikutevera man. Imhepo kadzienda kutasa kuenda kumbe. Waona man. But hazvichaitika futi. Zvifana kuramba zviitika. Zvidaro. British. Mukuda sei? Hapana vasamari mukuda sei vangu? Bhoise weZimbabwe. Zimbabwe right zvayo but mazino. Pakaibva yekurema. Iri kurema. Dai zvaikwanisika ka. Zvaikwanisika tikumbira kuti zvaikwanisika kuti mwana atikumburiro tadzokera kuno. Madzokera kuUK? Ndadzokera because marwadzi chena. Muno makaipa ka. Muno mwasvika panguva yekuti hausisina rufaro chaizve kuti hama, shamwari, mari zvese marwadzi. Saka mukurarama sei manje? Kurarama? Kurarama kutongorarama nenyasha dzaMwari. Zvinenge zvangoitawo pazuva rachero rakanziwo paitowo kana kabasa, paitowo kana something. Wotongoitawo zvekuita. Mukuita zvemapeace job? Mapeace job. But wakasimba ka because wamari kuzviuraya kana wabviswa kunyika dziya wachiuya kuno. Watozouraya ka because muona pfungwa chadzika dzinenge dzasvika dzaiswa pakona. Anoiswa pakona zvangofanana nekuti anzi mwiri unenge uchitenderera asi pfungwa dzakangoiswa mubhokisi, dzakakaiswa mukabhokisi kemechiso bhoswa kwasaidi. Pfungwa dzinongoramba dziita dzichidiki. But wakakwanisa kumira sei pazvinhu zvakadaro? Because pane pakaipa ka life inenge yanyasoteneswa upside down. Hazvisha upside down because handambozvifungira kuti life ingazosvika panguva yakadaro. Seke nguva yandiri izvozvi kuti kana ndakaenda paFacebook wana nechitowanira paFacebook mapicture ka. Kutaura nawo chaichewo zvinonetsa, foni handina, kana mari yeairtime handina, saka angotopapapautowawo paFacebook uchitonohama neshamwari vamwe vachitumirwa mameseji kuti akuona upenyu kunoku uri kunakidza. Vanhu vakagara zvakanaka. Apo unongosangana 10 bond muhomesa. Kana iwe utora 10 bonds. Zvinomira musha. Noti pane dzimwe dzenguva ka unokatasa tambo so ndoisa mutere ndoisungirira ndazvisungirira. Aiwa zvinopamwe zvichazonaka muno muZimbabwe pambera pamwe hakuna matona Mwari asi zvakaoma. Asi pamwe chidzidzo Mwari ane chinango. Apa Mwari ane chinango. Asi ndokutenda zvangu kuti pane vari kutotinzwawo pamavhidhiyo mamwe atakatumira vanombotitsvagawo because nayo foni yangu ndakarowa musaizi. Wakarowa nevakomana? Akomana acho haatanga nemechi. Ndakarowa musaizi. Saka pane vamwe vandotinzwa vatotitsvagawo through foni yaGhetto Crown. Saka totendawo Ghetto Crown, totendawo mafans aGhetto Crown nevamwe vari kuonawo mavhidhiyo vari kuedzawo nevapanokwanisa kutotumirawo. Mugirazi akatozotumira meseji achitobvunza zvikanzi saka ukuraura maseji chichitomuexplainira kanzi andokutumirawo mari yechikafu. Zablazi yakabatsira because akatanga afemera tatisangana senti. Mari yakatumira yakatotibatsira uyu kuna muchemberi kuna momzi wangu. Takatengawo kagrosari takakwanisawo kuzobhadhara tuswikuruti twatinazvo.
asa totenda vese vakakwanisa kutibatsirawo ande vakutibatsirawo panguva ino because hanguva chainombera mushi and vanenge pane vane maproblem andakapinda uno nawo vari kufona tichitaurawo nawo hatisi kumira kwavabatsirawo because obvious kune vamwe vane maproblem ari kufesawo maproblem sengana ndinawo kuti vari ikokoko vapindawo pataiti nemapurisa saka tichivabatsira tichitaura navo pafoni kuti zvakamira sei tikazotadza kuzovabatsirawo kuzosvikawo pamwe but kubatsira kwatinokwanisa kuvaita ndekuti system yeimmigration nemapurisa nechichi ndakapindana naye saka I think kuti handomboedza kuvabatsira handoedza nepanokwanisa because immigration nemaforeigners zvinhu zvandakapindana nazvo saka ndakakwanisa kuzvistadha saka kubatsira kwandikuita vamwe vari kutofarawo kuti hanhu kutotibatsirawo handizvozvo chaizvo ko wakatemete chimbotitaurira kuti zvako zvakamira sei wana makodzi ndarova kuchembaro aiwa zvakarongeka baba saka zvakarongeka aiwa pari zvino zvinenge zviri nani zvese po aiwa bhozvo kanofanira kuti unazoratidza kuti zvikunyazofamba ndototenda murume kuti daramba nemwoyo wakadaro because zvikuendeka zvikuendeka hapana chekuchema we chekuchema hapana because uchingomuka uchiziva kuti jembe rako riripo nakudhara nemabhi angu zvinenge zviri right pambotanga wamborova mapisi job ako zvako waneta but next thing manje wafanira kugara mumba manje zvekuramba uchirara mota izvi zvibude yadiwe aiwa aishuwa ombogara mumba ichokwadi izvezvo waise uchikiyotro ndo zvandinoshuwira chishuwo changu chaicho because hausi upenyu baba life yacho yakaoma wandiri kudhonzana nawo pakaipa wakaipa mahwambi iwe dhonzana netambo tambo dzacho zenzi dzakaipa zvinenge zvakarema kuda una zvinhu zvekutaura zvandinokwanisa kutaura nezvekuti pandakauya kuno chandakanotisa ndechekuti vanhu havatofanira kubatana kubatsirana nomaita kuti munhu anomwa doro alcoholiki kandi anoita sei kandi hazvina basa tofanira kuratidzana difference tofanira kubatsirana panguva iyo because pane zvimwe zvinhu zvatinovharidzirana pane zvimwe zvinhu zvokunoti mumwe munhu atonzi aiwa musamupe basa rakadai so because anodaiso anodhakwa unoenda kuisana pamacategories pamaclassrooms uyu ndewekudhakwa uyu muise uku uyu ndewekudaiso uyu muise uku aiwa tofanira kubatana tofanira kubatsirana because idini chaiche pandiri vanapa pandinonzi uyu haakubatsirikana saka motembomutswa boys musimuka mbichana namdhara mbumusa simudza cheya John Shop mukira se gripi mukira se boy usura Parkerson I'm not happy. Nice cut. I'm not happy vanhu vatanzi ndofurira akadhemeti rumwamba kuti uyu aripo uyu saka chidhifendinga yo hanzi chitaura chikunetsa murume mukuru hafa akanzi ita chakati ndingamutore nomudirira mbatoti mukamwa make kana kumutendesa nebrain dzangu aripo nditobva mba kwedu totanga tosangana utomukara zvakatondibhowa zvisingaite nditori nehasha endai munopedzerana itobvisa chivhitivhiti ipapo ndakatotsamwa kuda upedza kwenda aiwa okay saka ngona ibiyo yemacategories aisipo nokuti mwana singezvi zvinhu pane mabasa chaicho basa randanatowaniwa basa inoti ndaifanira ndonge nditosenza basa riri right
bandakatozvishamisa munhu yaitsvagira basa yakuti ndakanzwa kuti iwe hanzi haushandike newe ndakanzwa kuti akandira matombo ndakatsigirwa chepakati kanzi uyu mahwambi haasi munhu kuti pandi zvakatondorwadza kozi munhu wacho matsanangura akandindita akanditsanangura zvakanzi ukuona indokutemba but vanhu vakatondudza ipapo ndatonoti vakatoudza zvekuti vakatokuvharidzira saka zvifanira kuti mbuda vanhu vanofanira kubatana vanofanira kusimudzirana simudzirana bcause ngona paposire ndiri zvinezvi ndiri pana ndakavharirwa pabe ndakaita macourse. Wakavharirwa for how long? Ndakavharirwa for 3.5 years when I was 7 months in detention. Ndakaita macourse macertificate aya ndinawo izvo so ndinawo but kuti nditi vanhu vemudhuze vandinoti vemudhuze vandinotemba nawo cheche kuti vandisumudzire cheche kuti aiwa basa rakati anokwanisa kuriita izvo akati anokwanisa kuzviita zvinhu zvingoni kutotadza kuti kutaura enzi aiwa uyu anodhakwa uyu chidhakwa anotofamba nezvidhakwa haadi kuenda kuchechi haadi kudai saka mukuona kaunika akadiwa akadiwa kanotadza kuenda kumberi kanotadza kuenda kumberi because vangofanana nemachina anosumudzirana maindia anosumudzira manigerian saka tofanira kunge titosumudzirana semazimbabwenzi saka vamwe vari kutiza kuenda kujoza kuti zviri nani xenophobia zvangu indiwane ndiri ikoko asi ndichita se ngwavha ndichingwavha ndisenza because ikoko vanhu vanosumudzirana kuno tofanira kusumudzirana tofanira kuvakana tofanira kuenda muchiendera mberi handizvozvo chaizvo mani kuda ko zvekutaura napakasona hanzi chivu nyaya yake ndishupa ariti chiko pakasona aiwa last video if I'm not mistaken Kuda akabuda akatidziya amoti anga anwe achiti iye ndiri kumufurira and kune vamwe vanhu tisingade kumenshona mazito aiti ini ndiri kufurira Kuda ndokufurira kumwadorerei harifurwe munhu handiti zvonomwatuma kota kwamunhu vanditi ndipo kana uchida kundipa wakamonditi inwa handiti unenge wakundifurira handiuta upenyu hwako ndita upenyu hwangu tingosangana pakumixa chete saka let there be light papapo kuti hapana pada kugadzirwa let there be light hapana otherwise totadza kutonzwisisana saka muri muchiki mudare nditori nehasha handisitolavha wakutoenda mahwambi but ini zvangu ndakutongoita zvekutandana navo but kuti ndichadzokera kuwawauko ndosiri kudiyeri uri kuona mabasa angu andinoita inini manje mabasa embavha ayaya okuti wanzi miviri yadhakwa hapana chao chakwanisa kuita kuti saka zvinobva zvatongodhakwa wese wazviona manje saka ukaramba uchizvitsimbirira pedzisira usina kana pawa rekuzvifambira wega wazviona waita maita bhoa kumana aiwa thank you very much and tomhoresa vamwe vavese vari kumheri leti musati kanganwa tirangarirewo vamwenyu and kana zvaito mutibatsiro tida kucrossa toda kudzokera titenda na Ghetto Crown nemamwe mafans ese amandishamwari tichatumira mamwe mavhidhiyo iripo